I really appreciate you ne support ya murikupa pa this YouTube channel yenyu news ya Trario 263. Sikakana uri munyowani, please don't forget to subscribe. Kusubscribe mahara ndatisvike mu 100,000 subscribers tisati tapinda munana December umo. Tingosvika mu 100,000 subscribers. Inini sa Trario 263 njange njikukuzivisai ma news updates ezvinhu zvirikuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndinokumbura tangonyora futi comment section kuti get well soon kune avo vakuvara pachiitiko ichichi. Hatisati taudzwa kunzi pane hafa pachiitiko ichi patango kunzi pane vanhu vakuvara steriki. Nyaya ndiani zvemuzvara nhasi inyaya iyo yaitika Blawayo Road to Gweru ndokwaitikira nyaya iyi. Ye open track iri kubuda pascreen penyu. Open track iyi yaputika vhiri. Payaputika vhiri zvaita head on nebhazi. Pazvaita head on nebhazi, bhazi iri rakudubuka rakaenda kunze kweroad. Parakudubuka pakufara vanhu vakanyanyisisa steriki. Tokumbura nyongonyoro kuti get well soon kune avo vakuvara. Get well soon mwari pindirai pane avo vanhu vakuvara. Ende ndoma cases ari kupedza vanhu muno muna 2024 ma cases apedza vanhu etsauna fanike takupinda mu month remhepo iri remuna agasi kunofa vanhu ndatina matei ndatipfugamei pasi nemabvine magokora vanhu vari kuurayiwa nguva nenguva vanhu vari kuzviuraya vanhu vari kupondana ndo ma cases atinosangana nawo ndikumbirotora zvarinofuka comment section pamusoro penyaya iyi get well soon kune avo vakuvara much love.